Hapana ere ane namba mfonere zisore gondo. Pane ma-artist akabuda offside nezuro. Matya chakanaka muri Zimbabwe yeso nawo chitaura na Skimbo pasoro Gondo TV. Nasi munawo chido chechibata nyaya dzakasiyana-siyana. T-Gonz uyu muimba sangana nenjodzi zvakare. Uyu muimba anombova iye anga akapondwa mumwedzi mutatu yapfuura. Pari zvino asangana netsaona yachienda kumasvingo kushow. Asi ari kurikavha zvake chita chiratidza mufananidzo wekufonyuka kwakaita mota yake. Dai tamira semhuri yeZimbabwe tambonamatira mukomana uyu mwari wamuitira nyasha nekuti zvinomutera zvikukutu. Ngatimbomwirei mvura. Makorokoto Zimbabwe, Makorokoto Harare, Makorokoto Chitungwiza. Miracles and Deliverance Ministries International vari kukukokai ku 4th Anniversary International Conference tichiti Making Jesus Christ Famous. Tina Jesu hatidzokere takadaro kubva musi wa 22 kusvika musi wa 24 November 2019. Host Pastor Prophet Lister. International guest Apostle Prophet Mafurere from South Africa. Local guest Reverend Masendeke from Methodist Church in Zimbabwe. Vamwe vakabvunza kuti zviri kuitikira kupi. Tiri pa White Tent kuseri kweZayoja Jumbo apo pa Unity M. Soja Love uyu muimba taura iye achiti album raFreeman rakajapa singaite zvakachama zvachinzi Zimbabwe kuti chiwa chibaba chakaita album rakaita flop zvinotaura kuti gango rinenge ibake rinojapa sei. Tichaita chimbokunzwisai one kubva kune album rakabushwa naJalove ne one kubva kuna Freeman. Chibaba chinzi Zimbabwe rakachema nemi yanzi musese ma feelings. Dr. Wanadaka ne munhu. Your girl is forever now. Yeah. Damfera. Ano kudasi attitude ano kuratidza ndekuti yatonke samu manikitse pazvinhu zvake ita yako yeho ita yake. Oh no, ungatamene zvimwe sibatele mafeelings yemumwe samu manikitse pazvinhu zvake. Enzo Aisha uyu muimba akazobuda zvekare zvakachikumbira regero kumafanzi mushure mekanga vatisapana nevidhio yake yakabuda yachinzi yakadhakwa. Uyu muimba akataura achiti aisamboziva kuti vidhio iyi ndozvo yakaita ichabuda yakadaro. Zvinewo pashonja pakabudikira yakati Enzo ndotomuda ndotomushandisa nekuti akapusa ndichaita muvhinzi kuremeka. Wanjafonera munhu ari kupusa. But Enzo anouyawo kuti Prophet one ndine project andikuita nesong yakati ndachida kuti kudachi nana woti rikuita tachitotaura Edu Maxen hanzi ndikuda akati wekujamaica neakati wekunana Ghana kune one kuNigeria paalbum nanda uzoita ichichichi nangoti tsvaga manhamba avo nemanyingiriki nawo. I will tell my guy to contact them tona tatozvita munhu atase akapusa. Saka Zimbabwe as a whole kana chida kubudirira ka vanhu ngavangopusa. Mosana mtona video of the week kubva kuna Navy Boy. Tosangana musika muchinotera. Shiabo is a Navy Boy again. The Gaza president. It's a Gaza Simania. As a gangster, I say shallow. Me love this shit, you know. She make me go gaga. You me love, I will never ever let you go. Girl, you me wife, I don't wanna lose again. Girl, you me love, I will never ever let you go. Girl, you me wife, I don't wanna lose again. Baby, I'm the number one African girl. You burn like fire, you are hotter than them. You are me girl of my life. Anyway, me girl, you are me sunshine. You are the one in a million. Physically fit like a stallion. You make me shine like a diamonds. That's why me give you my millions. You me love, I will never ever let you go. Girl, you me wife, I don't wanna lose again. Girl, you me love, I will never ever let you go. Girl, you me wife, I don't wanna lose again. Baby, unakuna kunipata so there are bad the baby kia dome. You are the one, you tell me on. I like the way you do me so. Baby, unakuna kunipata so
Sodera baduze Hapana ere ane namba mfonere zisore gondo Pane ma artist akabuda offside nezuro